Yes. Ko tete mkanyo mukushamisi. Makapezera kuya kumba kwanza dzenyuri. Ndipo. Katete askari. Nandire. Ko ndipo vatete. Wakana kuno, vari kupiko. Omeyo zviri kuitwa nehanzadzenyu. Kamera. Kwamire bani. Titambire. Chipo naye vatete. Saka pamuroda kwedza kuda kutotea varungu takatotarisa. Uri. Anzadzi. Unoziva kuti kunetseka kuri kuita ana mai kumusho. Nyambisirwa uri kutedza kuchengeta vana mai nechikonzero chemangengere uri kuita. Amai, iyi inonzi test. Ndosonga rekutanga rinodhura. Ndokandiri pano pamba pangu. Nemukadzi uyu? Ndochigara ichigarerwe. Kochiko naye tete. Mukane musiri kufara naye vatete. Ndisiri kugara pano. Ndakuenda because ndine zvinhu zvakawanda. Ndiri kuenda pachechi. Chechi kuneche. Mambopinda neku. Ndokatambobvunzana upenyu here naye vatete. Aiwa ndanonoka. Ibrebu.